Former Member of Parliament for St. Mary's constituency, Honorable Job Sikhala, has vehemently rejected the purported negotiations between ZANU-PF and Sengezo Chabangu-led Citizen Coalition for Change (CCC). Sana pina mashoko aiwa ajamuka na Job Sikhala pana awiri famba ichitendera mazuano zvinzi aiwa ZANU-PF ne CCC iri kutungamirirwa navasengezo Chabangu vadaita negotiations aiwa ekuchinja constitution. Sana pane mashoko anayatangwa na Job Sikhala. Sana pina mashoko ataura ndopa panoti bva subscribe like utina on the bell icon. So in a resolute statement on Monday, Sikhala asserted, musada kutamba ninyika seizvi hazvisi right. People are closely monitoring this kind of madness. It is not right. So Sikhala's words reflect the deep concern among opposition supporters regarding the alleged collaboration between CCC and ZANU-PF. Satiko not aiwa Sengezo Chabangu aiwa ne ZANU-PF zviri kunzi vada kuita negotiations. Pane negotiations vada kuita aiwa ekuchinja constitution. Tikuona Job Sikhala anopindira panawo ichiti aiwa vanhu vese vari kuzviona zvamuri kuita musada kutamba nenyika. Tikuona kuti Job Sikhala aiwa ada kuisa transparency aiwa muopposition achiti aiwa vana Sengezo Chabangu kana vachiti vari kuopposition vanofanira kuopoza zvichida kuitwa negovernment dzinenge zvisiri izvo, kwete kuti vakukwanisa kukolaborata bese ragovernment kuita zvisiri izvo. Ndo masviko anouya pana pacha asetiwa naJob Sikhala. Ameno Job Sikhala munoziva situation yake kuti aiwa akanga ari musungwa akabuda manje izvo zvanga achiona medication awa pama health problems anga achifesa. Sachimbotudzai munoti kudii pamusoro mashoko ataugwa aiwa naJob Sikhala. Pine mcomment section medu mumbotiudza mafunguro enyu aiwa musanga no subscribe like sinotina on the bell icon.